Right? Kana kune chinhu chinofadza Mwari vazukuru kana ndoda ndikudzei chokwadi. Chinhu chekurangarira vana vakafirwa navabereki. Kana kune chinhu chinofadza wakatisika kurangarira nherera. Handiti, so panapa pa Saint TV tine chirongwa chatinacho che Saint TV Foundation iyo yakatanga musi wa 9 December. Handiti, donzo re chirongwa ichi chiri chekuti tinge tinorangarira nherera. Vana vakasifirwa navabereki nevamwe vakangoita zvekurasirwa navabereki. Handiti, vana ivava vagone kuita nherera kana ini newe tiripo muzukuru wangu. Handiti, so mufaro wangu ugamuchirai kwese kwamuri paprogram yatinayo yeSaint TV Foundation. Ndichikurudzira kuti kana wanga usati wasubscriber paSaint TV ibvawadi wasubscriber, nekuti zvakanakira kuti zvoni patinouploada mavideos unobva waziviswa. Handiti, so vazukuru, ndinoda kutenda vese vakapatna neSaint TV Foundation kuti vange vari vanounganidza zvavakaunganidza. Takaona ruoko rwenyu rwuchitambanudza vazukuru, chinova chinhu chinofadza. So pazuva ranhasi tauya kuzokuratidzai kuti zvamakaunganidza zvakafamba sei. Handiti, so ndichida kukurudzira zvakare kune vanonzwa kuda, handiti, vanonzwa nemwoyo wazukuru kuti ndoda kunge ndiri ndinojoina program iyi yeSaint TV Foundation. Makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri panapa. Handiti, tibate panhamba dziri panapa tokurukura tokuzivisai kuti zvinofamba sei kuti munge muri munojoina kuva mapartners neSaint TV Foundation. From Uncle Saint neSaint TV Foundation crew, handei tinoona vhidhiyo rinotevera. Tauya ni 20 kgs ze sugar, brown sugar, 25 kgs ze rice, 20 bars ze sipo, 20 kgs ze upu, ne 20 liters ze cooking oil. Yo musha china o wego mount average ndi kubeta kure no kubeta tresante. Saka I think those I was not saying.
mungangodongo tisirisa uchiwo vanifana vadana nevakuru vari vana at the same timewo nete mungangodongo tisirisa uchiwo zvimwe zvezvinhu zvakado zvobatsirwa nehanya nazvo ndezvipi bhozi tichitenda kutiwo kunogona kuine vamwe vanhu vari kudzimwe nzvimbo vakakasiyana siyana nogona kuzoda kuti a ndavanawo dhora rangu ndavanawo chakati changu rega ndisvitse kuvana zvatinonyanyoshumirawo pakumbirisa kwatiri kuita vana vedu ava kubva kuvasikana mu16 years zvichidzika nevakomana vacho vakawanikawo mapedi evasikana mapendi evasikana madhirezi evasikana dhutu dzevasikana vakomana zvimwe chete zvese zvakangodaro kubatanidza nokuti tiwanikawo mukana wekuti tikawanirwawo mari yekubhadharwawo vana vedu fees tinoda kuti vana vedu vaende kuchikoro tinoda kuti vadzidze vazivawo ramangwana kubananidza nechikafu icho chaiwa ngachiwedzerwe mureti yakawanda izo inotya haizore izvo chamachokesa pamuriwo zvinhu zvakaoma Thank you.